Mangwana nakanaka una Mwari ndokuchingamidza zvakare kuchirongwa chedu kunai pastor. Mufaro wangu kuti tisangane zvakare tichidzidza kubva mukati meBhaibheri patiri kuzama kubatsirana kupindura mibvunzo yatinayo yakanangana neBhaibheri. Ngatirambe tichiunza mibvunzo, ngatirambe tichikoverana nevamwe sezvatiri kuita mazuva ose. Let's continue to share vari kuona from the Facebook page. Let's continue to share with others even on our own Facebook platforms. Mubvunzo uri panapa, it's a new question but a very interesting one, and I can assure you tichagona kuzoramba tichiudzidza ichiita ma-follow up questions akawanda. Uri kuti panapa, konai pastor, mukristu anogona here kupfeka zvaanoda? Ndo mubvunzo uri panapa. Mukristu anogona ake here kungopfeka chero zvaanzwa achida iye ari mukristu? 1 Timothy chapter 2 verse 9 inoti iyo panapa, I also want women to dress modestly with decency and propriety. Regai ndiperere papa. Ndiye akananga nemubvunzo wabvunzwa. Vakadzi ngavapfeke vaine kuzvidzora nekunyara. Saka kurota kuti kana yatongodaro chete then hatichagoni kuti munhu pfeka zvaunoda. Because tatoone guideline, kana muchipfeka pfekai muine kunyara nekuzvidzora. Kureva kuti kune mamwe mapfekero anonzi apa pasina kunyara apa. Apa pasina kuzvidzora apa. Saka kupfeka kusina kunyara nekuzvidzora akutenderwi kana uri mukristu. Kana uri mukristu, principle number 1, it must be decent, it must be modest. Okay? Modest and decency. Ndozozviziva sei nai pastor dzakanyorwa here hembe dzacho kuti this is modest, this is decent. Vamwe vanogona kubvunza kudaro. Rekaende pana Zvirevo chapter 7. Mutonyatsa kuona kuti hembe idzodzi dzinotori ma-functions adzo. Hembe dzese dzine ma-functions adzo. Iyo ndoziva kuti yandapfeka iyi ndeye apa, yandapfeka iyi ndeye apa, yandapfeka iyi ndira kuachiva izvo. Zvirevo 7 verse 6 ndichidzika. At the window of my house I looked out through the lattice. I saw among the simple, I noticed among the young men, a youth who lacked judgment. He was going down the street near a corner, walking along in the direction of her house. At twilight, as the day was fading, as the dark of the night set in, then out came a woman to meet him. She was dressed like a prostitute and with crafty intent. Solomon atotaura kuti mukadzi uyu akazosangana nemukomana uyu akanga akapfeka sechifeve. Bhaibheri harisi kuti mukadzi uyu changa chiri chifeve, but zvaranyora zviri factual ndezvekuti she was dressed like one. Saka kureva kuti kunotori nemamwe mapfekero anonzi aya mapfekero ezvifeve. Zvifeve ndo zvinopfeka so. Saka mubvunzo uri kuti mukristu anogona kungopfeka here chero zvaada, hazvichatoiti. Because kana uri mukristu hausi chifeve, saka hauchagoni kupfeka sechifeve. It means wakutoavoida nhumbi dzinoita kuti uzikanwe nezvinhu zvinopikisana nezvaunotenda. Because kana uri mukristu hatitarisiri kuti zvakare unzi uri chifeve chinotozikamwa. Andimuzvona macho. Saka haugoni kuti ndisiyei nemapfekero angu, don't judge me. Ndo vanhu vanofarira sereka kafrezi ko don't judge me. No, we are not judging you. We are telling you that if you are a Christian, you cannot dress in a way that will make people confuse you with some other people and another group of people that is not Christian. Azviiti. Saka semukristu principle taipiwa modest nekunyara. Zvifeva hazvinyari because zvinoda kutoshambadzira muviri yazvo kuti zviwane varume vanouya kuzorara nazvo. Saka iwo haugoni kuitawo izvozvo at the same time uri mukristu. Utanzi hazvina nebasa, don't judge me. We are not judging you. Tiri kukubatsira kuti uzive zvaunotarisirwa kuita semukristu. Kuenda pana Mateo ndinongoramba ndichitsimbidzira papfungwa iyoyo yekuti hembe dzichitogadzirwa dzine ma-functions. Mateo 22 verse 11 na 12. But when the king came in to see the guests, he noticed a man there who was not wearing the wedding clothes. Friend, he asked, how did you get in here without the wedding garment? The man was speechless. Kuna nguo dzinotozikana kuti idzi ndedzemutambo, ndedzekumuchato idzi. Andinozviona macho. Vanotosona hembe vanotoziya ma-functions ehembe. Even mukana pana Ephesians chapter 6 verse 18 inoti pfekai nguo dzokurwa nadzo. Kune hembe dzekuendesa kuhondo, kune hembe dzekuendesa kumutambo, kumuchato, kune hembe dzekunokwezva vamwe varume kana uri chifeve, kune hembe dzine kunyara nekuzvidzora zvekuti nevanhu vanokurespekta kana wakapfeka. Saka please ngatisafurirane nekunyengedzana nekunyepera kuti hazvina basa, chero moyo wako chete uri right. Hakuna moyo unoita right kunze kuri wrong. Kana moyo uri right
nekunze kunoita right. Saka haugoni kukwikwidzana nezvifewe pahembe dzazvo uchiti chero mwoyo wangu uri right. Chatokutuma kukwikwidzana nechifewe mwoyo usiri right, because zvekunze ndo index yezviri mukati. Kuti tiziye kuti bhuku iri nderei, tinoverenga kucontents page, ndoona kuti rinenge risinganakidzi, ndapiwa summary necontents page. Saka zvaunoita kunze isamari yezviri mukati. Takutokuziva kuti ndo. Saka hazvigoni kuti mukristu amire apa nechifeve vongoonekwa vakafanana. Hazviiti. Saka mapfekero edu, yes, they must be guided by the principles that dzatinopiwa neBhaibheri. Modesty and decency. Kuzvidzora uchizivawo zvakare kuti ndiri kupinda mugadheni, ndaakuenda kuchechi, ndiri kuenda kuchikoro, ndiri kuenda kubasa, but the general and underlying principle is it modest? Is it temperate? Is it fitting for the occasion? Okay? Hatisi kuti chibva wapinda mugadheni nesutu. No, hazvo zvatiri kutaura. But tiri kuti even wakapfeka nguo dzekutimba nadzo mugadheni, still panofanira kunge paine kunyara. Haufaniri kuti kana vanhu vasvika wotanga kutsvaka kuti yo wendoita sei kuti ukangoona zvadaro, even uri mugadheni wanga wakakanganisa kupfeka. Saka even dzemugadheni dzacho dzekunochera mvura dzinofanira kugaidwa zvakare ne-the same principle, modesty and decency. Ndofunga tabatsirikana. Mwari atibatsire, Mwari atikomborere. Amen.